Masquerade say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe tabigira nyari kupisa nyari kunetsa. Nyaya yabuditswa na NaChamisa wabuda vachitaura about nyaya ye dialogue muri Zimbabwe. Panomira mushe, a lot of people are saying Chamisa anofana kubatana NaGeza vamwachitaura ivo vachiti Chamisa anofana kubatana NaChiwenga kuti vaone kuvachibvisa President Emerson Mnangagwa mupower. Saka zvinomira mushe Chamisa abuda achitaura pamusoro penyaya iyi in a statement raabuditsa on his ex, and abuda achitaura iye achiti he is open to speak na whoever anoda kutaura naye hanzi panhau dziri constructive nedzekuvaka nyika. Zvisinei abuda achitaura iye achiti hapana munhu waati amuengeja for dialogue muri Zimbabwe. Nyaya abuda achitaurwa muri Zimbabwe neRZimai vakabuda vachitaura achiti Zimbabwe's charismatic opposition leader advocate NaChamisa has reaffirmed his openness to dialogue but emphasized that he is not currently involved in any negotiations or discussions with anyone. In a statement released on Friday, Chamisa addressed ongoing speculation regarding his role in the country's political crisis and clarified his stance on the issue. I want to clarify that my door is always open to speak with anyone who reaches out to me for constructive conversation and nation building, Chamisa said. However, I have not been involved in recent dialogues with anyone. The opposition leader's remarks come amid increasing political tension in Zimbabwe as the country grapples with an ongoing crisis and in fighting with the ruling party, ZANU-PF. Chamisa cautioned against any attempts to involve him in matters that do not directly concern him, distancing himself from issues that are unrelated to his leadership and vision for Zimbabwe's future. I don't want to be made the focal point of things that have nothing to do with me, Chamisa stressed, clearly defining the boundaries of his involvement in current political dynamics. While he has made it clear that he remains open to constructive discussions aimed at nation building, Chamisa's comments reflect a cautious approach to the political climate, where calls for dialogue and reconciliation are often intertwined with power struggles. He did not offer specifics on what conditions or parties he would be willing to engage with, but underlined his commitment to moving Zimbabwe forward through inclusive and meaningful conversations. The situation in Zimbabwe remains tense, with a deeply divided political landscape that has led to widespread unrest and calls for reform. Chamisa, as leader of Opposition Citizens Coalition for Change, has been a vocal critic of the current government's handling of country's economic and political crisis. However, his latest statement underscores the importance of maintaining focus on constructive engagements rather than getting entangled in distractions or disputes that do not directly relate to his mission for the nation. The opposition leader's cautious remarks also reflect his awareness of the internal struggles with ZANU-PF, which has been plunged by infighting in recent months. While Chamisa did not delve deeply into the specifics of these divisions, his acknowledgement of the current crisis suggests he is closely monitoring the situation, perhaps positioning himself as a key player in the future of Zimbabwe's political landscape. As the nation awaits further developments, it remains to be seen whether Chamisa calls for dialogue will translate into meaningful negotiations or whether the political landscape will continue to be defined by conflict and division. Tomabuditsa vaitwa nyaya iyi muri Zimbabwe neRZimai tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi kuti pachawanikwa pachiitwa dialogue here between NaGeza NaChiwenga pamwe chete naChamisa, kana kuti it's now end of the road for Chamisa muri Zimbabwe. Chamisa ane cryptic messages ari kungosenda achitaura iye achiti hazvina kumira mushe, New Zimbabwe is coming muri Zimbabwe, but kutaura kwatiri kuita hapana a step forward yati yarongwa nebato reCitizens Coalition for Change. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya itudzo zvamuri kufunga mucomment section. Morning vageza, nguva dziri kuti idzo 11:15 makuseni. Ndokumhoresa ine mufaro.
kana mhururu chaiyo ndaigona kutoiridza ipo pano. Ndotenda Mwari vakakuchengetai vakakuprotectai. Nekuti we were very, very worried. We were so worried kuti hako what happened? Vanhu vangoti zi kuti vachiri vapenyu. Pane zvakaitika kwavari. And then tikaona you are healthy, you are strong, even stronger than before. Although we know kuti amai vakambonetswa, but like rightfully what you said kuti mukadzi wemusoja naye musoja. So we were really, really happy. We were really happy to see you. We listened to the press conference. We resonate with whatever you are saying, and we give you 100% support. Yekuti zvigananda izvi ngazvichinda. Nyika yapfugama pasi nekuda kwezvigananda izvi. Thank you so much. So, madzimai akamira akati tine magroup ema-WhatsApp ari kuZimbabwe kuti aidzidzana politics zvina WhatsApp groups chichi. And then tine madzimai ari kudiaspora. Vanenge vachingoti tichingotaura wedu, tichiudzana, tichidiscussa, tichiita zvatinoita sevanhukadzi zvimaclub zvedu. Saka vanditi, chimama ndione ngone voice rakati I think we need to ask kuti what's in it for us as the women of Zimbabwe. Chii chamuchatipa imi. Tapinda mumaswiti, nevana vedu vechikomana vechidiki, nevana vedu vasikana, nevarume vedu, tapinda mumastreet, tinowanei. Chii chamunotipromisa imi kuti aiwa, let's go together, because we realize kuti isisi hatigone kuzviita kubvisa munangagwa tiri tega. Imiwo futi zvamugone kumabvisa muri moga. So we need each other. So we unite for one purpose, a good purpose. But we feel kuti whatever it is that you are going to discuss, kuti no madzimai, this is what we promise you. We'll take your word for it. Aiwa, nyangwe varume vedu totaura kuti handei. Vanhu vari kunhingi uko kana vari kudiaspora vanotokwira kutenga matiketi endege kuuya. Because this is going to be a life-changing moment. We made a mistake in 2017. We made a big mistake. Pakangoitwa handshake, gentlemen, nobva zvatovharana zvakadaro. Nobva zvatodhakwa because Chamisa akabva ati izvi ndezvedu izvi. Ndezvedu izvi musapindira, hanti muri kuona. So madzimai ari kuti tiri kutya kuitiswa because they've always been saying kuti izvoni. Politics dziri kuitwa nevanhurume dziri kutirwadza. Saka ipapapa toda kuti pajeke kuti chinotipa zviye zvekuti woti regai ndibude mumba mangu, chiregai ndiise chikafu malunch box, tatenga mvura misa backpack, regai toenda tatengera vana mask, tatenga kana maflag or whatever. Vanhu vobuda mumba semhuri vopinda muroad. Whether it's going to take 2 days, 3 days, 1 week, tinenge tiri support. Chisati mwana wangu nyanga akaona mwana wangu mukomana akashuka ndonomurapisa. Kana mwana wangu akasungwa ndinoenda kumasales kuti tomutevera kukoti tonobhadhara gweta. Kana pane yakuwara tichitoziva kuti no, this is for a good cause. We are doing it for us and this is what we are going to get. So please don't take it as an attack. It's just a frank talk and chokwadi chimwe chisikajairiki kutaurika, especially chichibva kumunhukadzi. But takakwidzwa ndege yemashanga 2017 kukaviswa bhora remapepa, munoziva avanhu vapinda mumastreet, hello, thank you very much, goodbye. Okay, mbva zvavharana, ndobva vapinda after vamunangagwa vakati 28 vakati chii, the voice of the people is the voice of God. Chichi zvimaningi zvavaititengesera, Zimbabwe is open for business, and so on and so forth. Asi dololo. Saka munhu anenge adazva chandovavirirwa netear gas nokudirirwa zvimvura zvavo zvinovava zviya, ndinozowanei after that. Saka ndanzwa kuti muri kuuya kuspace yaUncle Gerard manheru anhasi. Ndokumbirawo mugoadressa question iyoyi. Most of the women are going to be in there. But this is the question. This is the number one question that popped up. Chinoita kuti tibude chi mukatiudza inini. Then isi stoti hatisi kuchida icho chichi. How about this way? Kusvika tasvika pakuita agree.
then it's all systems go. Mushini watotanga kudhara ndotozviziva, there's no longer going back. Then it's all systems go. Hatidi zviya zvokuti iwe unoswera uchirera mombe yemunhu, vamwe vachizokama mukaka ndovomwa mukaka, iwe ndiwe mufudzi wemombe. Kana kuti unofidha chikiti nemukaka daily, mangwana chokurumira zvemwana wako. So isisu tiri kuti, please, we need everything to be clear. Kana zvinhu zvacho naizvozvo zvava clear, then we are going to decide kuti right, this is the support we are going to give you. Hama dzedu dziriko kokumusha tichidzitumira mari kuti dzizvibatsire kutenga mamaski, kutenga maflagi. Inobva yaita Zimbabwe yose. You know, I believe kuti Zimbabwe is going to be the breadbasket of Africa again. Again, if the people are going to work together in unity. Hazvizomboshamisi tichiona mwana achibva kunyika dzavo kuyazotsvaga mabasa muZimbabwe. Yes, yaparadzwa nematsotsa, but we can rebuild. Hazvina basi. Izvozvo hazvina kana basi. So anyway, I hope you will respond to my post, to my request. Many thanks.